vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iko zvino zvindazobvuma kuti upenyu mutoro. Nemagonero awo andainge ndichita kuchikoro. I never thought and I never planned for my life to turn out like this. Ini chaiye kutoshanda mumastreets ekuAvenues ndichita zvekutengesa muviri wangu. I never thought kuti something like that will happen. But mukomanashi chakaitika kwandiri ndechekuti vabereki vangu they were too poor. Then ndakabva ndachizoregedza chikoro ndokubva ndatanga kuitawo zvekutengesa kune imwe rank mutown umo. Saka nekuda kwemapressures ekuti I was the one who was more like a breadwinner in the family, ndakabva ndatanga kudanana nemahwindi murenki imomo vachindichinjanisana uye zvekare vaindipa mari. Saka pane umwe mukadzi uyo aitawo zvekutengesa murenki imomo akabva ati, iwe nebhodhi yako une shuwa here kuti nebhodhi yako ungatambisa bhodhi yakadai uchingorarwa nemahwindi? And at that time ndakatoona kutoti panapa ndainge ndichitambisa a good body zvekuti ndaitokwanisa kutowana murume anenge aine mari dzake, because ndainge ndava kudanana neumwe hwindi uyu kana kwekugara ainge asina. Zvino I'll just hang around kusvika makombi paya paanenge apera murank, then taizongotsvakawo chikombi chekuti taizongonopinda muchikombi imomo, then tobva tatorara paya tichitongoitira bonde mukombi imomo throughout the night, and it was never comfortable, but I thought kuti that was the definition of true love. But ndakabva ndaona kuti panapa ndainge ndichitotambisa mukana. Saka ivo madha ivavo vaitawo zvekutengesa muviri wavo. Vaiti dzimwe nguva kana vasingadi kuenda kumba, she will just hang around, then vobva vazoenda kumaclubs akasiyana siyana, vobva vatonotengesa muviri wavo. So ndakabva ndatanga kuenda navo, ndo vakandidzidzisa. Vabereki vangu vainge vasingatozvizive. Ndaikwanisa kutonyepera vabereki vangu kuti ndinenge ndaenda kunorara kumba kwake mukadzi uyu, izvo tinenge tatorara usiku hwose tichitokechesa. Kudzamara manje vazondiintroducer kune vamwewo vasikana vainge vachitawo zvekutengesa kumaAvenues. That is how I started selling and prostituting myself kunoku kumaAvenues. Zvino I remember this other day pandakaenda kunovhizitira vatete vangu vekunyanga uko. I was desperate because no matter how hard we were working, inine friend yangu, but tainge tichitongoona kutoti ainge ari mahwani. We were not even making enough money to survive. Like dzimwe nguva waitongowana zvimakastoma zvenzara zvekuti vanhu vazhinji vainge vasingatombobati mari panguva yacho iyoyo. And ndainge ndava kungosangana nemabad luck ekuti ndaikwanisa kutotorwa nemunhu otoenda otonondirara paya kuti chindipa mari yangu, munhu obva aramba kundipa mari yangu. So ndakabva ndazotaura nefriend yangu ndikabva ndati unoona zvino madhakwirwo azvakaita kudai, inini ndambofunga kuenda kunyanga uko. Akabva ati kunyanga kunaniko? Ndakabva ndati kunyanga kune vamwe vatete vangu vakaroorwako kunyanga ikoko, that is where she is staying. But dambudziko riripo nderekuti ndinovatya. Akabva ati why? Ndikabva ndati vatete vangu ava mumhuri vanotozivikanwa kuti munhu anobata mishonga yakashata, and she is a witch, uye zvekare vanoita zvehun'anga zviya zvekurombesa nei ndo zvatainge tichingonzwa kuti vavakuita zvechin'anga uye zvekurombesa. Saka friend yangu akabva atoti iwe ndiye munhu watofanira kuti tinge tichienda kunoona iyeye, nekuti ndiye anokwanisa kutotibatsira. Tariraone kuti zvinhu zvakadhakwa sei. She even suggested kuti iye ainge achazondibhadharira bhazi from Harare to Nyanga and even coming back if we were going there. Ndikabva ndati iri bo. Takabva tazoronga zuva rekuti taifanira kuti tinge tichizoenda. Ndisu uyo tiri vaviri takabva taenda. Zvino takati tasvika kuya, then ndopa takabva tazopiwa mushonga. Saka ivo vakangoti paya patakapinda mumatare avo vakabva vati vasikana imimi ndiri kuziva zvamuri kuda. Ndakatoshamisika vachitoti muri mahure kaimi, vachitoseka paya. Ndikati naitete ko maudzwa nani uye makaudzwa nani kuti ndo zvatinoita? Ndokubva vati ndakakuona zvepaglass uchiita zvekutengesa muviri wako, and ndaitokudana ndichitoti ndikuda kuti
iwe unge uchizoya kunoku, hameno kuti wai wazongotorana nefriend yako, but ndakangodana iwewe wega. Ndokubva vandirakidza girazi ravo iro ravaiti ndo ravanoshandisa as in kana munhu akaromba, kana aine munhu waanenge achida kudana kuti ange achizomuurayira mudare mavo. So vakatoti ndo mandaikuona mugirazi umu ndichingokuti huya kani, huya mwana wehanzvadzi yangu, ndige ndichikupa zvinozoita kuti unge uchizowana macustomers akawanda. Saka vakabva vazoburitsa kamwe kamucheka kainge kakasungwa, ndokubva vazotanga kusunungura. Vakati vakasunungura ndokubva ndazoona kuti mainge muine zvimabhonzo zvainge zvirimo nemishonga netsono nekamucheka kered kadiki kainge karimo. Saka vakabva vazoti chibata apa, zvinhu izvi ndo zvichakubatsira mwana wehanzvadzi yangu, wazvinzwisisa here? Ndokubva ndagamuchira paya. Ndakati ndagamuchira ndokubva vazondikandira zvekare kamwe kamucheka keblack, vakabva vati chisunga. Ndokubva ndasunga paya. Saka vakabva vazodana umwe zvekare uyo wavainge vachishandidzana naye kuti ange achienda kunotenga tsono, but tsono yacho yakazongowanikwa zvekare mudare imomo. Then vakabva vazogadzirira musikana uyo wandainge ndaenda naye kuitira kuti tose tinge tichizowana mishonga yakangofanana. So mukomana Nashi takabva tachizodzoka zvekare kuHarare. Takati tadzoka tikabva apa, so takabva tazodzoka zvekare kuHarare apa tainge takaudzwa kuti mishonga iyi tinoishandisa sei. Takati tadzoka kuno takabva tazonzi painge paine umwe mushonga uyo watainge tichifanira kuti tinge tichizoutenga. Saka takazoenda kuMbare uko kunotengeswa mishonga yakasiyana siyana, ndokubva tanoutenga. Ndokubva tazotora twumabhonzo tuya tikabva tazokuya mushure mekunge takuya ndokubva tazoisa muzvibhodhoro zvakaita zvihombe. So each and every night tinoti kana tichibuda tichienda kubasa tinotora mushonga uya then tinobva tazouzora kumeso uye zvekare kuzodza pasikarudzi. Then paya kana kuri kunzi kana ndapedza kuita bonde nemunhurume ndinotora kamucheka kaya kered, then ndinobva ndazomupukuta munhu uya kana kuri kunzi tinenge tazviitira zvinhu zvacho murima, but semunhu agara nebasa rake ndinotoziva kutoti munhurume haanetsi kana uine zvinhu zvaunenge uchida kuita pamuviri wake paya kana achingopedza kunoprodusa. Then kana yava nguva yekuti ndige ndichimupukuta, zvandinoita ndinokwanisa kutongotanga kutongoyema ndichimuyemera ndichimukisa apa rumwe ruoko runenge rwuri busy ndichitomupukuta ndichimucheka chiya chered ndichitira kuti asazozviona kuti ndo zvandiri kumuita, ndichimuyemera ndichiti ya dedi mandikuvadza. Saka zvinobva zvazoita kuti munhu ange achizoita zenze and will be focusing on you, kunyange uchitoona kutoti munhu uyu ndiye anonzi Nyangri Stone, but ndinotongoshingirira kumukisa munhu iye kuti ndikwanise kuwana mukana wekumupukuta sikarudzi yake nemucheka mutsvuku. Saka izvi zvinozokonzeresa kuti murume uyu ange achizongoramba achiuya kwandiri zvekuti kunyange akauya kuzokecha obva aona kuti musi wacho ndinenge ndisipo pabasa, anotosarudza kutoti ange achidzokera kumba kana kutondifonera kana ndiri busy ndobva ndazomupa appointment kuti dzoka mangwana kana kuti musi wakati. Munhu iye antosarudza kutoti ange achitoenda kumba or wherever obva atonoita chimhandara maoko achingofunga kamunakiro kandinoita pabonde, anenge achikontrolewa nemucheka uyo, mucheka mutsvuku wandakapiwa navatete vangu. So mukomana Nashi dzimwe nguva tinowanzokutambira pana Samora and 7th ndo patinenge tichiwana vanhu vedu ivavo ende vanenge vari vanhu vekuti vanenge vachibhadhara zvekuti kana ari murume wemunhu mukadzi wacho ndinomunzwira tsitsi, because nditori neumwe murume uyo wandakashandisira mishonga iyi. Murume uyu anoti kana abva mukupiwa mari yake yepay antotanga atouya nekwandiri kana kutondifonera obva atonditi nhasi handisi kuda kuti unge uchimbobatwa kana nani zvake, and sometimes zveshuwa nekuda kwekuti anondibhadhara ndinotoswera muswere wese wezuva ndakatongoizorodza so that iye ange achizoienjoya. Ndiyo confession yangu mukoma. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvanzi strange things indeed they do happen in this world.
hanzi ndinotongoswera muswero wese wezuva ndakazorora because murume iye hanzi anondipa mari, hanzi ndinotonzwira mukadzi wake because hanzi anoti kana auya kwandiri hanzi anotondisira mari refu. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedza itivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Dai kwanga kuri kunzi dai ndanga ndine mari ndaikwanisa hangu kuenda ndonogara somewhere else, but ndinozvibvunza sometimes kuti right ko kana ndikaudza murume kuti tikufana kuti tinge tichitengesa imba, tinge tichienda kunotsvaka imba somewhere, murume manje haazosuspekti here kuti pane zvandiri kutiza munharaunda muno matigere. So the reason as to why I no longer feel comfortable, it is because ndine zvimwe zvinhu zvandakaita mukomanashe ende ndaneta nekuramba ndichingoona chipoko chemurume wemuvakidzani wangu. Zvakaitika ndezvekudai, uyu muvakidzani wangu ndichamuti Martha. So iye ainge ari munhu wekuti ainge akanaka, uye zvekare murume wake ainge achitoshanda kabasa kainge kari bo. You would see kuti vanhu ava they are enjoying their life. Ende ndaigara ndichingorwadziwa, ndaiti kana ndikaona murume wacho achibva kubasa ndaibva ndadongorera ndichida kuona kuti anenge akabata mapepa-bag mangani. Ndaitoziva kuti each and every day aitoti ange achitovigirwa pizza nemurume wake. Ndaibva ndazonzwa zvino paya kana murume wacho apinda mumba vanhu vobva vatanga kuseka zvezvekuti unyazonzwa kuti vanhu ava vari kutamba chikudo. Mazuva ekutanga ndaitofungidzira kuti maybe vanhu vanenge vachirovana. Ndaibva ndanyahwaira since pangu pamba nepake tisina jurawo. So I was thinking kuti maybe vanhu ava vanenge vari busy vachipwatitsana. Ndainyahwaira mukoma kuzonosvika ndichinomira padhuze nepadhoo ravo ndobva ndatoona kuti ko vanhu ava zvavari kutotamba chikudo. Dzimwe nguva ndaizongogumisidzira ndanoka zvangu ndichingoita sekunge ndiri kuda kukumbira munyu, but ndinenge ndava kutonzwa jelasi. Uchiona kana mukadzi wacho uchimuona Martha uyu akagariswa kana pamakumbo achitoti pindai vasikana. Apa ndaibva ndatanga kufunga kuti murume wangu dzimwe nguva aikwanisa kuita mazuva asipo, aizoti zvino kana auya anenge achingokudira rafu, ende dzimwe nguva aingouya so obva akuti ndatouya kutoti ndinge ndichizorara newe, otherwise unokwanisa kuzosara uchindihurira. Munhu obva atokutora paya, no romance no what, obva watongonokandwa pamubhedha, obva watoitwa then munhu obva atoburuka. Haambokubvunzi kuti wapedza here or what. Ukamubvunza kuti zvino mava kuendepi, waibva watotukwa kana kutovhundutsirwa, kutosikizwa kana nembama. Saka upenyu hwandainge ndichirarama hwainge huchirwadza. Apa muvakidzani wangu uyu ndainge ndonzwa sekunge ainge otondivhairira, because taiti dzimwe nguva kana takagara aibva atanga kundiudza zvimwe zvaanenge achiitwa dzimwe nguva taiti kana takagara paya aikwanisa kundiudza zvaanenge arara achiitwa nemurume wake pabonde, and this would only fuel my anger. Even though ndaigara ndichingotaura naye, but ndainge ndava kutonzwa kumuvenga. Zvino mukuzonotaura naye ndainge ndava kuita sekunge murume wake ainge ari weak. Ndainge ndongogara ndichingomushora ndichiti iwe kasi wakapa murume wako mupfugira here? Murume wako ndizuze. Aibva azondibvunza kuti ko vasikana why is it muri kuti murume wangu ndizuze? Ndobva ndamuti iwe murume wako asingamboendi out nevamwe, munhu anongoswera achingodzengerera pamba. Tariraone kuti vedu varume vanoti kana vakabuda pavanodzoka at least unyatsokunakirwa, unyatsokuona kuti murume wangu adzoka. Izvo kwane mukoma mangu mumba mainge mungori nehondo. Murume wangu aikwanisa kuti kana akabuda achienda kwaanenge achienda just to pretend, ndaitoti paya kana adzoka ndobva ndatomuhaga. Then mukuzonotaura naye Martha ndaibva ndatanga kumuudza zvimwe zvinhu zvenhema. Iye ainge otora zvose zviya zvandainge ndichimuudza ono experimenta mumba make pasina kana nguva vakabva vatanga kunetsana. Saka ndo mukana wandainge ndakamirira iwoyo wekuti vanhu vange vachitanga kunetsana. Akabva atanga futi kudzoka kwandiri achinditi shamwari ndanzwa nekushushwa nemurume. Ndobva ndamupa futi bad advice. Ndobva ndamuti kana ukangogara waona murume wekuti haende kuchechi, haanwe doro, haasvuti fodya, haasvuti mbanje, munhu iye anenge achishusha, haagariki naye. Saka aibva adzokera futi kumba kwake
aine hasha uye zvekare aibva ashandisa mashoko aya ose andinenge ndamuudza, vobva varamba vachingonetsana. Vakaramba vachinetsana kudzamara nyaya dzacho dzava kupindirwa nevehukama. Unongoziva kuti kana nyaya ikagara yapindirwa nehama dzemurume panenge pasisina kumira zvakanaka. So akabva azodzoka kwandiri akabva ati painge paina vamwe vatete, hanzvadzi yemurume wake, avo vainge vakati zvainge zviri nani kuti ange achiwana umwe mukadzi kana kuri kunzi vainge vava kungogara vachingonetsana, because ivo as far as they knew kuti their brother was okay. Saka uye Martha uyu ndiye ainge ava problem. Akabva auya kwandiri akabva ati shamwari ndibatsire, because kana murume akagara awana mukadzi wechi2. Saka akabva ati iye zvebarika ainge asingazvikwanisi, akabva ati ainge achida kuti ndige ndichimubatsira. Inini ndainge ndakambomuudza kuti wangu murume even though ainwa doro dzimwe nguva omboita kana mazuva asipo pamba, but ndainge ndakamupa mupfuwira. Saka ainge achida kuti niniwo ndinge ndichimupa mupfuwira uya. Ndikabva ndati iwo kana uchikwanisa ndipe mari, then ndobva ndazoenda kune imwe n'anga iriko kumaraini ekwedu, ndiyo yakandibatsira. Saka ainge achida kuenda neni, ndikabva ndati hazviiteka kuti tinge tichienda tose, because murume wako anokwanisa kuzosuspecta. Apa ndainge ndisati ndataura navo sekuru vaya, ndokusaka ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbotanga ndaenda ndega. Akabva azondipa mari, ndakaenda kumusha ndokubva ndazonotaura navo sekuru vaya, but ndakatovaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizondipa mushonga wekuti murume wake ange achizofa. Mukomanashi vakabva vazondipa mushonga uya, vakabva vanditi mushonga uyu unongonomuudza kuti anofanira kuti ange achiushandisa so. Zvimwe zvacho ndokubva ndatoita zvekunyora pachipepa ndichiitira kuti ndisazokanganwa. Ndakabva ndazodzoka, ndakati ndadzoka, then I invited her over, then ndokubva ndazomupa mushonga uya ndikati chitariraone izvi zvandakanyora pachipepa. Ndokubva azoti it is fine, akabva atora mushonga uya but chipepa ndikabva ndati hazviite kuti unge uchienda nacho. Ndokubva ndazochipisa chipepa chiya. So akabva azoushandisa mushonga uya nemurume wake. Vakatomboita nguva, I can say kuti vakaita almost 2 years vanhu ava vachiwirirana, but murume wacho akazotanga kurwara. Akarwara mukomanashi zvekuti akaita matonsils ekuti vaita wekufidha netoothbrush vachiita chikafu chekumanikidzira. Ainge akazvimba matonsils, akarwara kwenguva refu ndokubva azoshayika, but sekuru vainge vakatondiudza kuti ndo zvainge zvichazoitika. Murume wake aisazofa same time, but nekufamba kwenguva hanzi aizongokaruka atanga kurwara. Ndo zvakaitika ipapo zvekuti kusvika pari zvino iye muvakidzani wangu haatombozvizivi kuti inini ndini ndakakonzeresa, ndini ndakamupa mushonga poison wakazourayisa murume wake. Ivo sekuru vacho vakatonditi iyi islow poison, haiuraye munhu ipapo, hanzi inozouraya zvayo kana yaona kuti inenge yambokurivadzai poison yacho, then yobva yazouraya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi inonzi slow poison, haikuuraye ipapo. Hanzi inokuuraya mbijana. Zvakangoma hazvo vedu we. Nyaya idzi dzemupfuwira, kana wakashandisirawo murume wako mupfuwira, you can come to my inbox and tell me your own side of the story.